vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano paplatform penyu kuti ndinge ndichizoreurura zvitadzwa zvangu zvose izvo zvandakaitirawo madam boss vangu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 30 years ekuberekwa. Ndakati ndaendawo kujoni mujolo wakandirwadza mukoma because ndichibva kuZim ndaitoita sekunge munhu ainge akatotakudzwa rimwe zimhepo. Ndakambotanga ndichagara nemumwe munin'ina wangu zvekare nemurume wake, but vainge vachitongo lojawo chi1 room chavo, but vakandibatawo vainge vachindibata nenzira dzakanaka kwazvo. Ndokubva ndazvowana basa. Ndakati ndawana basa mukoma, Mwari vainge vatombozarura madhoo angu, but ndakabva ndazonyengerwawo nevamwe baba ava. Ivo vakandiudza kuti vanondida. Ndikabva ndati relationship marriage yandibvira nepi. Ndakabva ndanyura mukoma kuita kunyura kuenda kudeep end, but baba ava ndo hunhu hwavo. Vanongoti wose wavanenge vasangana naye ndobva vatozviudza kuti watova mukadzi wangu. Mukoma ndakazotoona paya pandainge ndabatira pamoveri kuti panapa ndainge ndaita mistake. Ndokubva ndazobvisa nhumbu iya yandakati ndichinobvisa nhumbu. Ivo vakabva vazozviziva kuti inini ndainge ndabvisa pamoveri because pane umwe muvakidzani uyo wandakazozivisa mushure mekunge ndanzwa kuti panapa it was too painful. Saka ndakabva ndazoti kumuvakidzani, ndinokumbirawo kuti munge muchienda nene kuchipatara. Saka takazoti taenda kuchipatara paya pakunobatsirwa. Ndokubva dokta vazondibvunza kuti what is the matter, was this a miscarriage kana kuti abortion, kuitira kuti tizive kuti pakunokubatsira tinokubatsira sei. Ndokubva ndazobuda pachena ndikabva ndati iyi yainge isiri miscarriage but yainge iri abortion. Uya muvakidzani ndakabva ndamukumbira kuti asazozivisa murume wake kana kuzivisa murume wangu kuti izvi ndo zvandainge ndaita, but munongoziva kuti munhu kana ukagara washare secret yako neumwe munhu, then in the end iwewe secret iyaya inozongoburitswa pachena. Ndo zvakabva zvazoitika. Iye akaudzawo murume wake ndokubva azoudzawo murume wangu achiita dzvene. Mukoma ndakabva ndarohwa zvikanzi ungabvisa mwana wangu, kuuraya mwana wangu. Ndokubva ndazobva pamba paya mukoma ndikambotanga kungoshanda zvangu maIndia, but it was just the same. Pandakazouya kuno mukoma ndakabva ndati it is far much better kuti ndimboita zvimwe. Inini target yangu nekamari kandainge ndiinako yainge iri target yekuti ndohodhawo zvimwe zvinhu zvekuti ndinenge ndichitengesa at the same time ndichidzokera hangu kuchikoro, because ndainge ndava kuzviudza kuti zvimwe kuda kana ndikaenda kuteachers college ndinokwanisa kuzoita sekunge nani, but zvinhu zvemuno muZim zvinoti dhurei. Pasina kana nguva kabusiness kaya kainge kabhuroka apa kutoti kuchikoro kwacho zvinhu zvacho zvainge zvichinetsa. So mukoma ndakabva ndazongogumisidzira ndagara pamba pevabereki, but munongozivawo kuti once ukagara pamba pevabereki nyangwe vachikuda sei, but iwewe kana uine vana vako vanenge vagerepo, then kana vanasisi vako ivo vakaroorwa vagere kumamarriages avo, paya pavanozouya unobva wazotoona kutoti kamubatirwo kanenge kava kuitwa vana vako nemabatirwo anenge ava kuitwa vanasisi vako avo vanenge vari mumahappy marriages zvinenge zvatosiyana. Zvakandirwadza mukomanachi ndichingona kuti vana vangu pamaholidays ivo ndivo vanenge vasingazorore, vanenge vachingotumwa vachiitiswa mabasa anorema. Vamwe vazukuru ava vanenge vauya kuzoshanya vanenge vachingonzi vauya kuholiday kwagogo. Izvi zvakabva zvazondipa pressure yekungobva pamba mukoma. At that time paiva nomwe mukomana uyo wandainge ndichidanana naye. Ndokubva ndatanga kuenda ndichinogara naye, but mukugara naye ndakangoona kuti izvi zvakangofanana. Ndokubva ndatanga kutsvaka basa, and handina kana kumbogara kwenguva refu in that same neighborhood mandainge ndichigara nemuchinda wangu. Ndo mandakabva ndazosangana nevamwe mai ava vakabva vati ivo vainge vachitsvaka maid because vanhu vaya vekuti vachiri kusumukira muupenyu, but kusumukira kwega kwekutoti vatova vanhu vane zvinhu zvavo, but their family zvayo ichingoriwo family ichiri diki. Ndakabva ndatanga kugara navo
ivo vakabva vandiudza kuti pamba pavo chose chandinenge ndafunga kuita I was free, ndaifanira kungozvibata as if ndiri munin'ina wavo. Mukoma nashimai ava vaiti kunyange vakabva kwavabva vakandiona ndichiona TV vaisamboita kana hanya nazvo, but dambudziko ravo manje nderekuti huchapa vainge vaine humwe huchapa huya hwekuti hunobohwa. Saka ivo nemurume wavo vandirakidza kuti paya pavanenge vari mumachira mai ava vanonyanya kuita mafeelings yazvia zvekuti kana vava kunoprodusa paya vanoprodusa mvura iyaiya inenge ichingobuda. Saka mubhedha wavo mukoma waingomuka wakanyorova each and every morning. Ndaifanira kuti ndinge ndichichinja masheets aya andinenge ndakawacha the previous day ndiwo andinobva ndazoisa pamubhedha, but zvinhu zvaindirwadza manje mukoma kuti saka zvinoreva kuti kugara ndichingobatiswa tsvina dzeumwe munhukadzi shuwa kunzi murombo chinhu chakaipa. Ndokusaka vanhu vachiti kuva murombo chivi pamberi paMwari. Mukoma ndakangoramba ndichingoshingirira ndichiti kana vakadonhedza mapendi avo ndaizongofamba ndichimanhongerera ndichimadzorera ndichimawacha. Mamwe acho mukoma waitoona kutoti anenge aine discharge, normal discharge iya yatinobuda sevanhukadzi. Zvose izvi mukoma ndichizviita ndainge ndisingazivi kuti zvainge zvitori mumaziso emurume wavo. One day manje iye akangoita sekunge ainge abuda ndokubva azodzoka iye mukadzi wacho paakazobuda achienda kuflea market. Paakadzoka akabva atondiwana ndiri busy mukoma, ndainge ndiri mubedroom mavo zvangu ndiri busy ndichichinja masheets because masheets avo anotoda kutoti achinjwe every day kana kuri kunzi vakaita bonde the previous night. So mukoma ndaitova busy paya, then iye akabva azongokaruka apinda mubedroom ndokubva agara zvake pabed akabva atanga kutaura neni. Takabva tanga kungoseka paya achinongedzera paya apo painge patoteswa nemukadzi wacho. Ndikabva ndangovawo interested zvezvo zvekuti murume uyu anombonyatsokusvitsa mukadzi pachinzvimbo chekuti anototesa mubhedha wose kudai. So chii chavanenge vachimbonyatsokuita? Baba vaya ngabva vanditi ivo vanotodhonza kuya kutodhonza chaiko chaiko. Kana ndiri interested one day vaizoda kunyatsombondidhonzerawo kuti vambondipawo service. Ndakabva ndaramba paya ndikabva ndati sandizvo zvandainge ndakafambira pamba apa. Ndainge ndakafambira kuti ndinge ndichiwanawo chinondibatsiridza kuti ndinge ndichichengetawo vana vangu. Mukoma nashi baba ava vakazongoramba vongoita majokes neni, vakabva vazonditi iwewe zvandiri kuda kuita ndezvekuti musi wandichange ndichizonyatsokupa madhamu vako ndikuda kuti iwewe unge uchizomuka usiku unyatsokudongorera unyatsokuona zvandinenge ndichivaita. Mukoma vakabva vameka sure kuti madesign emubedroom anochinjwa, zvinhu zvinoitwa nevanhurume so, ende vakabva vaseta mubhedha zvekuti kana ukadongorera nepakeyhole unobva watoona zvose zvinenge zvichiitika pamubhedha even though unenge usingaoni zviri very clear. The first night pavakazviita zvinhu izvi ndakati ndichidongorera handina kana zvandakamboona, ndaingoona misana yevanhu vachirakidza kuti vainge vachiita bonde. Then ndakabva ndazoti hapana kana chandakaona ini nezuro mushure mekunge vandibvunza mangwana acho makuseni kuti wakavaona here madhamu vako pandainge ndichivasevhisa. Ndikangoti chandakangonzwa inoizi chete, vaichema vachirakidza kuti aiwa zvavainge vachiitwa nemi zvainge zvichivanakidza. Vakabva vati kana usina kunyatsokuona NHD picture zvandichaita ndezvekuti ndichavhura keteni zvishoma so that iwe unouya uzodongorera. Ndakabva ndaramba mukoma but mwoyo wangu wainge uchida. Ivo vakabva vangoti just in case if you change your mind ndichangosiya kaketeni kakavhurika zvishoma. Mukoma usiku manje ndakabva ndakasika kunorara apa hana yangu yainge ichingopisa ichingobika manhanga. Ndichingonzwa kuda kunoona kuti baba ava vanombonyanya kushanda kusvika palevel ripi. Mukoma vakabva vazonditextira message vakabva vati ko indava kukasika kurara nhasi. Ndikabva ndati ndakangoneta. Vakabva vangondisenderawo zviya zvimamessages zviya zvinenge zvisina hunhu. Ndikabva ndavapindurawo nestika. Vakabva vati saka are we on tonight? Ndikabva ndati yes. Usiku vakazoti ivo pavakazoenda kunorara mukoma iniwo ndichibudawo panze. Ndikabva ndavatextira ndikati chitangai ndava panze. Ndakabva ndatenderera ndokubva ndaenda kubedroom kwavo. Ndikabva ndaita kunyahwaira kuzonosvika ndichinosvika pawindow pavo. Ndainge ndakaita kudongorera. Ivo vainge vakangoita malights avo kuti ave dim because anokontroleka, vasingadi kuti mudzimai wavo ange achizonotisa, uye vaitomuita nenzira dzedze dzekuti iye asambofa akatarira kuwindow. Mukoma ndakabva
ndangotorwa moyo. Munoziva kuti ukangoona vanhu vachiita bonde zvinobva zvakutora moyo. Mangwana acho makuseni akazotosvika tainge tatova murudo, ndokubva taplana kuti taifanira kuti tinge tichizotanga kurarana. Mukomana achi patakatanga kurarana, madam boss ava vainge varongerwa trip iyi ndichachinja hangu nzvimbo kuitira kuti ivo vasazosuspecta, but trip iyi ngatingoti vakaenda kuCape Town. It was a all girls only trip, saka vakaenda kuCape Town kuvacation kwavo. Variko kuvacation ikoko mukoma we could not even wait for her to get to the airport. Takangoti tichingobva kunova dropa kuairport tava munzira tichitodzoka, takati tichingotarisa kubackseat tikaona kuti vana vainge vatorara. Motikari ikabva yamiswa mukoma baba ava, ndokubva vandiudza kuti vanondida, neniwo ndikabva ndavaudza kuti ndinovada. Ndokubva tazodzokera kumba. Kuzonoradzika vana kudai mukoma, takazotobuda mumaspare bedroom evana, ndakatosimudzwa ndichinokandirwa pamubhedha. Baba vaya ndokubva varara neni. Mukoma nashi zvinhu izvi zvakandifaira, zvakandinakidza for a couple of months, because pano nepapo ndaita nichipiwa zvima 20 US, zvima 30, zvima 50 US. Ndichitoona sekunge upenyu hwainge huchifaya, but manje chinhu chakazondivhundutsa chakandityisa ndechekuti ndakabva ndaona kuti madam ava ndainge ndava kuvasaiza. I was no longer seeing her as my boss, I was actually seeing her as my competition. Ende ndakangoti ndangoona kuti ndaiva munhu ainge ava stubborn, ndikabva ndazvidzora, ndikabva ndati zvinhu izvi zvatiri kuita panapa zvinokwanisa kuzosiya one ava muguva. It's either madam boss vangu ava nekuda kurwira relationship yavo vachandifambira vobva vandiendera kun'anga, ndobva ndazopengeswa, kana kuti inini ndichazoudzawo imwe hama yangu inenge iine hunhubu yobva yandipfurira kuti iwe zvitorere murume uyu ane mari, then madam ava ndobva ndazovauraya. Ndakavatarisa ndikazvitarisa ndikati madam ava vakandipawo mukana wekuti ndikwanise kushanda, so why am I repaying a good for evil? It was painful mukoma kuziva kuti murume uyu anokunakira senzira dzandainge ndichinakirwa navo baba ivavo, I have to dump him for the sake of madam boss's marriage. Ndakazongosiya basa mukoma, ndakangopiwa mari kudai ndokubva ndambodzokera kumusha. Ndichinodzokera kumusha amai ndikabva ndatoti kubasa handichadzokeri. Vakandibvunza zvikonzero, ndikati kana mama ndichatsvaka rimwe basa, but this decision that I took, I think kuti I made a very good decision. Kana kuri kuzonzi vachazobatwawo ameno in the future, kana vava kuzodanana nemamwe mamaids, inini yambiro yangu kune vamwe vasikana avo vanoita zvekushanda mudzimba, know what you came from. Padzimba idzi dzatinoshanda, know what you came for. Sezvatinongoita kana tichishandira maIndia kana varungu, hapana paunombobatwa nepfungwa dzekuti ndava kuda kurara nemurume wemurungu wangu wandinoshandira, angava ari muIndia, muSomalia kana kuti murungu. Why is it kana tava kuzoshandirawo ava vedu vekumusha tinobva tapindwa nepfungwa idzodzo dzekuti ndinofanira kutomborara nemurume wake? We have to be professional, nekuti dzimwe nguva munhu uyu anenge atori nezvaanenge achida kuzokubatsira nazvo in the future. Munhu kana akakushandisa nedzimwe nzira dzekuti dzinenge dzichikubohwa, it is far much better to leave that work. Sezvandaitwa namadam boss vangu ava, vaipota vachindibvisisa machira avo avanenge varara vachispoila. It was something that was very bad, zvekuti kunyange murume wavo ainge ava kunditi, saka nyange uchibata tsvina yemudzimai wangu zvinoreva kuti newewo wava mukadzi wangu, saka ndava kuda kukuita mukadzi. But ndakatoona ndega kuti awa ainge angori mastatement emunhurume anenge achida kungokushandisa, because zvimari zvandaipiwa it was just meaningless. Ma30, ma50, ma20 imari yekungoti hapana kana zvandaikwanisa kuita imari yekuti hapana zvandaikwanisa kuita nayo. Dai kwanga kuri kunzi rwainge rwuri rudo, munhu anongorara newe kahwanika obva aenda kuhama dzako, obva anozvisuma kuti inini ndini bosi wake munhu uyu, but ndamuda, ndafunga kumuroora. Kana munhu afunga barika handiti pachivanhu chedu zvinonzi murume anotendedzwa kuita barika, but ukangoona uchingoramba uchingoshandiswa, uchingoudzwa kunzi ndinokuda kudarika mudzimai wangu, ziva kuti munhu anenge achitongo
kushandisa. Hazviko izvozvo zvekuti iwewe uchazokunda madam boss no matter what. Vanhu ava pavakasangana wainge usipo. That is my advice kune vamwe vasikana variwo mumarelationships avo nevarume vemamadam bosses avo. Siyanai nazvo izvo zvamuri kuita, hongu zvinonakidza because runenge rwuri rudo rwekuti munenge muchingotya kubatwa, saka zvinokupai kamwe ka-excitement. But kana ukazogara pasi ukanyatso kucherechedza, ndiwe unenge uchishandiswa ende mukabatwa iwewe ndiwe unongodzingwa futi basa. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndo advice yavo iyo. Nganzi my advice kune avo vanoshandawo mumakitchen, mamaids, please zivai zvamakafambira mudzimba dzevanhu. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini dzangu miko mukoma dzinondirwadza because miko dzangu ndedzekuti inini ndinofanira kuti ndinge ndichirara nemudzimai wangu. Pandinorara nemudzimai wangu handitendedzwe kuti ndinge ndichirara naye nekunzira iya inotarisirwa kuti mudzimai wako unofanira kuti unge uchirara naye nenzira idzodzo. Chimwe zvekare mukoma, ndine dzimwe nguva dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunorara kumakuva. Yangu nyaya mukomanashi yakarebesa because zvinhu izvi zvinhu zvekuti ndakatongozvigamuchidzwawo nasekuru vangu kubvawo muhudiki hwangu. Ivo sekuru vangu vainge vachitongondidzidzisa, vaita sekunge munhu ainge achindidzidzisa maherbs because sekuru vaita zvekurapa. But nekukura manje nehope dzimwe dzandaipota ndichirota, ndo pandakabva ndazotoona kutoti ko uhu zvauri urombwa, ndokubva zvazotanga kundidzidzisa zvikwambo zviya zvandakasiyirwa nasekuru vangu kuti ndinofamba sei uye ndinoenda kupi kana ndichida kubatsirwa. Ndakabva ndazoenda kun'anga uko kwandakazotanga manje kudzidziswa nekunzwisisa kuti zvinhu izvi mumuri zvinoshandei. Hazvisi zvinhu zvekuti mukoma zvinoshanda zvichindipa mari, zvinhu zvekungoti zvikwambo zvedzinza. Isusu mumuri medu mukoma imhuri yemasabhuku, saka zvinhu izvi zvakagara zvirimo mudzinza kubva kare nakare paya pekuti vanhu vanenge vachirwirana usabhuku, saka zvinhu zvinongochengetedza dzinza. Nawo zvinhu izvi zvava mumaoko angu. Chinondirwadza ndechekuti izvo zvinhu izvi mari hazvitozivi kuti chii chinonzi mari, hazvitozivi kuti chii chinonzi kushava. Kunyange ndikatombozama kuti ndinge ndichizvidzidzisa kuti chindishaviraika ndikwanisewo kuzokupaiwo zvamunoda, but izvo hazvitozivi. Izvo zvinongogona kungorwa hondo dzose dzinenge dzakatarisana neni, idzo dzinogona kundirwira hondo dzose idzodzo. But miko ndidzodzo mukoma, miko dzangu ndedzekuti mudzimai wangu ndinofanira kuti ndinge ndichiita bonde naye, ndinovaka naye bonde nekunzira uko kunobuda nako tsvina. Then mamwe mazuva ndipo pandinonzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunorara kumakuva. Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi inini miko dzangu ndedzekurara nemudzimai wangu tichishandisa sim 2. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana uriwe munhukadzi paya murume auya kwauri obva akuti inini ndine miko dzangu, but miko dzangu ndedzekuti tinoita bonde nekusimu 2, unobvuma here kana kuti unoramba? You can tell me in the comment section. Zvakangoma hazvo veduwe.